raJesu. Amen. Tirambe takamira tiremekedze shoko. Hallelujah. Sangane kuna Proverbs chapter 4 verse 7. Proverbs chapter 4 verse 7. Ndichaverenga. Uchenjeri chinhu chikuru kune zvose. Saka uzviwanire uchenjeri. Uzviwanire njere nezvose zvauinazvo. Hallelujah. Wobvongwenda paseri pacho Proverbs 20. Proverbs 20. Proverbs chapter 20 verse 5. Proverbs chapter 20 verse 5. Regai ndiverenge zvakare. Mano mumwoyo womunhu angaita semvura yakadzika, asi munhu wenjere achaichera. Mano mumwoyo womunhu angaita semvura yakadzika, asi munhu wenjere achaichera. Hallelujah. Todzoka kumashure. First Chronicles chapter 12. First Chronicles chapter 12 verse 32. Makoroniko okutanga chapter 12 verse 32. Ngaindivereke. Kuvana vaIsakari, varume vaiziva nguva zvakanaka, uye kuti vaIsraeri vanofanira kuitei. Vakuru vavo vaiva 200. Hama dzavo dzose dzairayirwa navo. Hallelujah. Then we end off tiri pana Luke chapter 4. Luke chapter 4 verse 17. Luke chapter 4 verse 17. Verse 17. Akapiwa book yomuprofita Isaiah. Zvino akati aripetenura, akawana pakanyorwa panoti. Shoko raMwari kukereke yaMwari. Hallelujah. Hallelujah. Tiombere muzita raJesu. Hallelujah. Tigara tiri pasi. Tira kutenda Mwari for our second service of the day. Hallelujah. Once again, tira kuita welcome Mama muzita raJesu from Shekinah Glory. Yes, from Shekinah Glory. She's also with us today once again. Tivamborese muzita raJesu titi mau. Mau. Tinotenda Mwari. We want to greet everyone vari panzvimbo pano. Ndikuona vana gogo vedu, gogo Ngomo, gogo Mapanga. Thank you so much for coming. Tivamborese muzita raJesu. Hallelujah. Wonderful. Tinotenda nekuda kweservice ino. Tinotenda nemi mashingirira the blasting winds. But matiti tunoenda kukereke yashe. Timozomberere maoko muzita raJesu. Timozomberere maoko muzita raJesu. Hallelujah. Mangwanani ano Mwari vatiitire zvakanaka nokuda kwesecond service ino. Tichitenda kuti tiri munguva isina kujairika, munguva inonetsa zvakawanda, asi tiri kuramba tichiuya patsime raIshe Jesu, tichichera namakapu, tichichera namabuckets, tichichera nemavarious containers, so that we get the living waters, mvura yeupenyu, iyo mvura inotiraramisa. Without shoko raMwari, we can't survive. Without the word of God, we can't survive. So now, tiri kupfuurira mberi nekusevha Mwari, nekunzwa shoko raMwari, nekumushandira kunyangwe zvisina kumira zvakanaka. Hallelujah. Tinorangarira vana veIsraeri nguva yavakanga vari muutapwa muEgypt, almost 400 years varimo. Pane chaiitwa naFaro nesystem yake. Aiita make sure kuti vana veIsraeri havana spare time. Time yavo zhinji inoperera pabasa. Pavakatombofunga zvokuda kusimuka, vakatombowedzerwa kuti no, havachapise zvidhina nesystem yavaishandisa, vaakupisa nesystem yakaoma, so that they make sure kuti they've stolen their time. So tiri kurarama, ndaitarisa kubva patakadzidzisa topic yatiri kupfuurira mberi nhasi, yakafemerwa naMweya Mutsvene, inoti discovering and pursuing the godly mysteries. Discovering and pursuing the godly mysteries. Tiri pa chikamu nofunga number 5 or 6 chinoti how to discover and pursue the godly mystery. So tataura topic yedu yatakatanga 2nd December 2019. Nasi kupfuurira mberi nepana how zvinoitwa sei kuti tizive zvinangwa
nekutevera zvinangwa zvaMwari. Taurira panext door kuti the how part. Mutaurire kuti zvinoitwa sei. Mutaurire kuti the how part. Mutaurire kuti zvinoitwa sei. So tinoona kuti vana veIsrael, the Egyptians, they made sure kuti havana nguva yekugara pasi kuti vanzvere nekunyatsozwisisa kuti zvinangwa zvavo sevana vaMwari chii. I want to tell you, I want to teach you mangwanani ano. Ukabirwa nguva ndikabirwa nguva, ndabirwa ramangwana. When time is stolen, the future is stolen. Ndosaka uchiona Daniel akanga akaitirwa nyasha naMwari, akadiscover his godly purpose. Chakawanzika chepurpose yake yokuva muBhabhiloni semwana akomana wechidiki. Anotanga kuiona paanonamata Daniel chapter 1. Unozwa achiita call upon God nekutsanya nekunamata. Mwari obva amuratidza zvikuru zvihombe izvo anga asikazivi ari kuIsraeri. Chaakatanga kuita imomo, akatanga kuva mududziri nemutsanangure wehope. His godly purpose was established in the ministry of interpreting dreams. Are we together? Akadiscover sei ministry yake, akaidiscover pama 10 days. Paanga ari ndinofunga kudaro kuti akadiscover nguva iyoyo paanga ari kuzvinyima luxurious food, achidya chikafu chisina basa. Akanga aine more time naMwari, aine less time nenyika. Izvozvo zvakaita kuti adiscover purpose yake. So izvi zvinobva zvanditungamirira kuenda papoint number 1, kuti how we discover our godly purpose. Tinoziva kana kuti tinoona, tinozodiscover purpose yedu when we are beginning with God. So COVID time tinoda kuti tiishandise zviri wisely. Zvaitaurwa naPaul kuvaEfeso, use your time wisely, walk circumspectly, fambai savakangwara, muchidzoreredza nguva nekuti mazuva atiri aipa. So ndiri kuuya pano nesimba raMweya Mutsvene kuzodzidzisana kuti muperiodi ino yatiri kuti takagara kumba, ngatiite savana Dhanieri vanhasi, nekuti Mwari ndiye the same naDaniel, ndiye the same nesu. Ngatigare pasi that excess time yatinofunga kuti yakawandisa. Let us use it wisely to discover our godly purpose. Tisawesta nguva, nekuti ma-Egyptians vakaba nguva yema-Israelites. Saka they had no time to think kuti zvatiri kuita izvi, is it all life can give? Ndipo kupa mifananidzo. There were 400 years vavari muutapo. Chinonzi generation kana zera, it's 100 years. Though vamwe vasikasviki, handiti? So there were 4 generations. Sorry, almost almost 4. The last ndo vakazobuda. Almost 4. Vakapindamo the first 100, second 100, third 100. Ma generation akapera vachiita purpose yemutorwa, vachiita purpose yerima, vachiita purpose yema-Egyptians. Vakaita forsake and reject the purpose of God. Am I teaching? Yes. So tinodiscover mulife kuti tikasangwarira, tikasapiwa nyasha naMwari dzatsanangurwa kuna 1 Chronicles chapter 12 verse 32, kuti rudzi rwevana vaIsakari vainzwisisa nguva wogoziva zvekuita. So vanhu vanoziva purpose yaMwari, vanhu vanonzwisisa nguva. Asi nguva tinoinzwisisa papi? During time of calling upon God, during time yekuzvinyima zvakaitwa naDaniel. So COVID holiday, it's not a holiday per se, but it's a prayer retreat time. Let's go into prayer. Let's seek God. Na ndi kushumira mu service yekutanga. Ndikati munoona kuti vamwe venyu vaya yavachena. I'm sorry to use this, but just for example, I'm not downplaying and downplaying anyone.
I'm not trivializing issues. No, it's just an example. Because we learn from the past. And you understand, they always take at Notima retreats. Goreri Kapera was the manager when we are trading. I'm going to go holiday. Panonga chief fisher baby. Ask Kungo relax, Kuleza, but no. Arikuto Funga about how he can improve or she can improve his or her purpose. Ano vaiko kabuti no. Mabanzi tembo bikakadai. Dakuda tabiko akadai. Akazwana kupi time of reflection, time of introspection, time of re-examination, time yakuzinzera. So let us use this time to discover our purpose. Let us not sleep 16 hours, 24 hours. A person agarara. There is more to do. Funza Daniel chapter 2 nakamba ishumira. Panosika munguva ye kuyemutapwa. Mambo anorota hope. Anobachikacha kuti anodzitsanangura. Obva adzidudzira. Ndinomusumudzira. Mukatadza nganga wemweya yetsvina nemi mana Daniel mese ndiri kugura imisoro. So Daniel paanovhakachirwa anoti give me time. When he was given time, he was given the future. So if we call VD holiday, let us use the time to recover our future. Yes. Let us use the time to discover our future. Let us use the time to re-look at our operations. Togadzirisa, which we want to make amends. Togadzirisa. It's not time to sleep. We need to discover our purpose. Moses achiri mwana wa Faro anga akadzidza zvese zvechinamato nezvecivilization, science, geography, politics, administration, business and finances dzeEgypt. He was a learned person, he was a fundi. Ndinotenda ari kufamba pamwe pabalcony because vaiwaka Egyptian. Ari kufamba pabalcony asina chekuita. Ndoba akatanga kuona vana veIsrael. Something struck his mind. Kuti no, kufamba nekutya toki neshwama anobarirwa izvozvo. Pane chandakabarirwa wainda kamboiswa mubasket. Nofunga akatanga kupinda muhistory maarchives, akatanga kana kupinda muarchaeology, akatanga kuda kuferefeta kuti who is Moses. Pari kuti who is Moses ari kutodiscover kuti zita rake pataro rinoreva drawn from the water. Akadzikinirwa kubva mumvura. Chakaita kuti adzikinirwe chii zvikati kwakanga kwaiswa chiga naFaro wekare kare, sorry, na Pharaoh wekare kare kwakwaiswa chiga kuzi let every male be killed. Nemhaka yei kune a purpose person, a purpose driven person, and akanzwa kumashari kuti ari kumuka mumweya achazosunungura vanhu ava. Saka let every male die. Iye vastata ndinotenda akasvika kuna Sisi Miriam, kuna Tete Miriam. Akatete Miriam tell me, is it I? Zvazi sure. Zvazi ndinere, zvazi ndiwe. Zvazi no, I'm wasting time. I need to do my godly purpose. So ndina kutaura umwe munhu kuti parufunga kuti wakalesa uchiita pace around uchifamba famba uchitarisa tsuka rako uchitarisa zvinhu zvako. Remember, there is more to your tunga, there is more to your job, there is more to whatever you are doing, there is more to whatever you are saying. There is more. Yeah. There is more. There is more. I was very much happy when I went around Namama. It was not buy everything policy was being implemented. Guidance. That's gonna take a shape. But there's more to it. There's more to it. He discovered he was a savior of the Israeli nation. How does he discover? Because time was on his side. I'm excited. So we start in God. Moses, as we discover, it's not my subject today. Jethro, is the priest of Midian. Jethro, another wife of Abraham, Keturah. Keturah was an African. And you know, these are theologians. She is believed Keturah. Kuti iye nemhuri yake
ndo vakachengetedza chinamato chaAbhurahamu chekutanga. Vamwe vanava vakazoitawo naHagari vakazoenda vakorasika dzinza ravo. So akabvaenda kune custodian of the mysteries of God. Zvikanzi no, Papa Jethro, Prophet Jethro, Apostle Jethro, Bishop Jethro, I think I have got more to do. So tiri COVID, let us open our eyes. Ti discover, ti my consultation, ti my prayers, ti uye, ti mfundis. I think I have got more to do in this life. Amen. But chatinoita vanhu manje tinogutsikana nezvati dai ndanga ndiri Moses mupalace third story, turkey every day, fruit juice, shawarma, ndichigezeswa mujakuzi. That was all you know. Kodesa moko momwe. Kakutemba makanaka. Oye makanaka. Utene makanaka. Don't want that to guma, but there is more. Jesus anamugutsikana nekungowesa na baba vake vachitengesa mawardrobe, vachitengesa mastools, vachitengesa maprofitable, vachigadzira mashelves nemacabinets. Anakugutsikana akati Papa there is more. Yes. Papa there is more. I was not sent to deal with wood. I was sent to deal with men. Yes, ndiri artisan. Yes, ndiri apprentice. Yes, ndiri accountant. Yes, ndiri businessman. Yes, ndiri a mother, ndiri a father. But I believe there is more. Yes. There is more I can do. No, I write out one Solomon. Kuna Proverbs chapter 20, verse 5. Zikanzi, the purposes, the plans, the counsel, the thoughts, the agenda of men is fully discovered when we draw, like when we draw water from a well. Tese takaboenda kutsime kana kubowo. Unokanda chimugombo 20 meters, 60, 100 meters. That's where you find water. So our godly purpose, on the road to our purpose, there is Sandy Ballard, Tobiah, and David. Yeah. They will always tell you, yes. Good azite, iwewe azite, kwenu tunokuziba hai, mukasika pa baskoro madekufa. Kwenu tunokuziba hai, kunotochinjwa chubu dze baskoro, kwete kutenga mataya emotokari. So, unoramba uri like kakaita unga comfort zone, but I want to tell you spiritually, comfort zone is very dangerous. Comfort zone is very dangerous. There is someone who is in Bible, akaita zvikuru nashe, vakabuda mu comfort zone. Godly purpose haivanikwi mu comfort zone. Whenever we feel good, it is right, we have not started. My way. My way. Whenever we feel it is right, it's not asking so. So if I'm about to die, I'm a Christian. Nema degree a religion. I think that it's what that no gonna matter. But one day, I bet I will talk about God. Open your paycheck. Thank you for killing Christians. When I go to manage myself and pay my verdict, I want to extinguish, to annihilate, I want to wipe out. Do not parata. Where's your nose when zero? But one day, God says no. Okay, Acts chapter 9, verse 15. Ananias, the disciple, the apostle. It was Apostle Ananias, so I'm good so. I'm not a vessel. He is my vessel. I want him to suffer for my name. Yes. Church, churches. Is why I want him. He wants me to suffer for him. Inga makatara kuti call upon me, I'll answer you. And show you great and mighty things. Now if you want mighty things, because no, I want you to suffer for me. Yes. But you suffering, don't win glory, don't win purpose. Yeah, man. I'm not against riches. I'm not against comfort zones. No. But sometimes we need to move out of the comfort zone. Yes. To discover the purpose in God. In the beginning, God. Our purpose needs to start in God. So anyway, whatever we are doing, techiti, repeat. It's an error. We need to revisit that area. Oh God, I repent. Yes.
Yes, the Bible says, Acts 17:28. Mari vakaregerera nguva yekusaziva. But pane patakatoita zvinhu takabona ngei. Tikatanga zvinhu zvisinei nenguva. Zvatotoziva kuti kachinhu ichi keichi icorruption. Whether certificate, whether license, whether basa, whether masales, whether vanhu, whether chi, ukada kuzvitrace to the source, it's not right with God. Yeah. Of course. Saka purpose ainyuki pese pese. Purpose inofana kutubuka. Muna mari. So zvimwe zvese zvazha zvatinoti zvakashata zvazha tinozviti zvakashata nekuti hazvisi kutanga mushoko raMwari. I cannot start a beer hall today because it's not right with. Though I can make money and be in a comfort zone and live zvakanaka, sometimes come to church and give money to the church vanoita maconference, but shoko raenda, but iwe nemari yako you will perish. Am I teaching? We start in God. Ndosaka manzwa Paul anozonyora kuna Galatians chapter 2 verse 20. Raidza mubaba varumba. Handizini ndinorarama. Ndi Jesu anorarama. So Paul aiboraramiswa ne a certain agents, a certain firm, a certain company, a certain sustaining system. Yaimusustain. But paanotendeuka anoti inini nezvino zvangu handisiri ndakurarama. Akurarama hama dzangu it's Jesus. So zvandakuita handichaiti ma-aspirations angu, handichaiti ma-desires angu, handichaiti ma-aims angu, handichaiti ma-resolutions angu. Ndakuita zvarizovwa zvadiwa neparamende yekudenga kubudikidza naJesu. Now the question is, how many of us tiri kuita ma-resolutions aJesu? Paul anovhanyira zvakaipa naVaFilipians chapter 1 verse 21. Akati to live is Christ, to die is gain. Hama dzangu zvakushtorewa kuti magodly purpose andiri kuita uri kuita iwo. First question ndeyekuti iwewe wakafa ari kurarama ndiKristu. So zvatiri kuita sure tingati it is Christ doing it. Yeah. Right. Nekuti Mwari anotaura zvinangu. But akangoti begin in God. Nosaka Matthew 6:33. First seek ye the kingdom of God and his righteousness. So whatever purpose yatingafunga dzakawandisa, I want to tell you that two things zvino qualify a purpose yawatofunga iyoyo kana yauchafunga. Guess which number one? Ine chekuita naMwari. Number two, is it a holy purpose? Zikusana tichida kutaura kuti ifundise business rinoita wazwa noda zvakanyorwa sei ichaptani yakadzi musapfeke matrousers iripi hatina kuti tinomboona izvo iripi handisi kuti wearing matrousers but no, I'm just speaking of topical issues dzinongosumuka muchiKristu. If you believe whatever purpose you have, iwe yepaskero yekuti kukingdom, is it a written epistle? Because Paul anoti muri tsamba dzakanyorwa. So hatifambi neBhayibheri, hatifambi nekona rekuti mufundisi, hatifambi nezviprofita zvakamanifesta zvaita, no. Hatifambi netitle kana office, ndinofamba ndichionekwa mabasa angu must give people a thesis, a dissertation yekuti ndakaziya Jesu. Vanhu vanofana kundimaka ndichifamba. Am I with someone? I think I'm with my mutumwa. Vanofana kufamba kukundimaka wachifamba. So the business attributor, purpose attributor must be able to equal Christ. Hey. Uti vanhu kana mabuda mafetuku akabikwa nemabhizinesi yese asina kuiswa soda yakawandisa kuti Africa. Go kunani. How is it? Kana msika kutengeserwa nyama inopima 1 kg chai isiri 0.9 kg. Endai kunani. It must be written all over. Ama wadi ndabostora mu first service kuti ukaona ukaita purpose yako atinoti ambition. Ambition is the desires, the will chidoko kuda of man. Kune murume akazviita anozijona wakaona mushoko wakazvitoka mwazo ndijona akagara pasi akati kwenda Nineveh purpose yaMwari no ndakuenda Tashishi.
Dakutidzidzisana hama dziwa kuti sometimes but yes kune inozi trial inotaura kwapita kuti we are tested andizika but pamwe pacho haisi testing ba itori kukuratidza kuti you are in the wrong direction. Ndinotenda shipi payakatanga kudai vanhu vakambokanda madhaizi hapana chakabuda vanhu vakatanga kutora chikafu vakatanga kurasa iye bvaza noti no panapa ndauparadza upenyu hwewani this is evil I'm doing zvadzakubona ndiri panapa ndine godly purpose yandakatadza kuita so ndikadei mvura vakanzwa mvura so pamwe pacho patiri kufamba ship iri kuita boisterous iri kuita temperance zvichiramba nga zvakangoita manyama emene nerongo sometimes kana isiri testing check kuti ipurpose yamwari. I've discovered people we have gone sometimes sometimes it's demonic activity, it's true, but I've discovered people sometimes who go even out of cities, out of towns, out of countries, out of continents, in the hope of an ambition. Is it God the purpose? And you want to say, go, zvinoita manyama amira nerongo. Like John. God is just indicating, come. You are in the wrong place. It's not my purpose. Ask him, Mkoma Zakaria. Why say, but when God came with his purpose, because now visa barrenness, I'm now going to give you a child. But this child is not your ambition. It's my project. Nemakai nokuti kuita kwa Mwari kuti kana ane project nevanhu ane system yekusunga hura kudzamara vanhu vapinda muraini reprogram yaMwari. Rangarira mukadzi anonzi Rebecca zvinotonzi Mwari akanga akasunga nhumbu yake vana Leya vachibara because aida kuti kana pozvarwa pari muforo yaMwari. Rangarira mukadzi waManoa mai vaSamson zvinotonzi vanga vakasungwa mbere naMwari nemhaka iyi vaida kuti panozvarwa Samson mai vaSamson vanenge vakunzwisisa kuti kana Mwari kana mukandipa mukati ndiwe kuchechi ndaende kuchechi injiniari zvaramba nekuti tinobara vana takavapa mazita first born lawyer vese vakanditotorotsa mwana wangu akaita lawyer I want to fix that. The second is a doctor. Pandakarorwa nezvawakandiitira I will make sure they are injected arsenal. Guy to make you rewafe. The third child is an engineer. Doctor make sure the dzimba 2 days. If you are about fixing men, God won't bless you because your motive is wrong. James 4 verse 3. Yes. Most probably Majinji Atina my godly purpose because our motive is wrong. That's the second point. That one. Wrong motives. Remember, Mbuya Hana. Mazwa tanga. Vaitenda toti Mwari. Munaziaka kuti kana ndodzokera kubva kuusana. Mumaraini ndanita. Kuzimai chimwana. Ndanita. Ndakuda kuzimai iyeyo. Mwari ndinoda kuti ndikaenda kutsime. Ndokati papa kaniwe mira hapa. Mwari akati as long as usati wapinda project yangu I won't bless you. So ndiyo same system inoshandisa Mwari paanosvika pana Jonah. Because as long as you are not in my system, the ship will continue to be temperance. What way? Ndikunamata mutara Jesu kuti muyuta ari pano haazoroorwi mumarriage yakadaro. Because kune mamarriage ari temperance. Anozotoda yaita iparidzai ya mercy dzinoshanduka mazuva ose kuti dzisave marriage. Otherwise it's Jonah versus Hannah asati atendeuka. Hannah ari kuda kukatusa vanhu. Jonah ari kufunga ngotiza type of a marriage. Ukazvitarisisa kunoti shwa handisi mwiri. Nemakayi in the beginning God. Yes. Number 2 yandataura wrong motives. It lends us into no godly purpose. But vakazoti Hana baba ndapinda project yeni. Chipolipa chakale chinonaidza. Kana ndabona mari baba zvamataura ndinoita. That's right. You've got a deal.
We now have a deal. If every of your profit is going to benefit my business, we are now starting. Now, what do you want? Because I do that man. Because Eli akagara pa chair. Maziso ake akukura. They were growing deep. Ndrikuona Hofini na Phineas. Wali kita basa nekuchachula nyama. So ndrikuona kuti akusina next pastor mu church mu. Pastor ilo pana abasina next apostle, abasina next prophet. Hapana next evangelist, hapana next elder, hapana next chairperson ban. So ini ndikaita mwana ndiye achana kuita substitute. Because yes, Gabriel, go to the archives of babies. Can you make sure he's a boy? Ukafasitano Samuel, zinozi nekuti ndaka kumbira mwana. So kune dabu yekenda shaka dabanyanda sa. Tiku declare pa safe ino. Gakune ne wana ma project, ma business anozi wana Samuel. Wakala kuti nokuti ndaka kumbira mwana. Because Samuel trade buyanga shumba kata sumbele musi ya baraka tasi ya bahandoba. Baba kuzo zinoita. Your idea inoita. Do anozi ma Samuel, I did ask it of the Lord. You know my business in Majinji. Then I ikabod. Unotozisi akapasa kuti ukasatomira mira paboda ukasatochengetesa driver izo watangobhadhara tiri pa hengi watangobhadhara yedu inokavha zviro zvese havazviri ari mbonetsi takafamba munyasha mfuzi ndosaka risikusimuka harisimuka mabhizi akadekuti hapana tiri namwari hapana in the beginning God, but actually in the beginning Lucifer with the corruption war coupled by lying. Never. Nema beg mangani too. You understand? And you are expected to prosper. Papa should try to need me. Hapana things godly purpose first. One excellent spirit. One excellent spirit. Mu economy, munika. Yes. Chokwadi. Mnazozia ziche churches. Zilikuwa bana kumela bambu unofa ubadala. Unofa. Nazeku church kwa kuenda out uzoipo izodidi bazimwe zvacho kutomirawo. Ekutomira kuti hope dzeni dzakanaka. Zvinanga kabeza. Kuti umechitsima mushaunga wabve kundoamba stendi, kondoamba kuti sapiki no. Kusimbisa. I can do all things through Christ who simbisa. Chatira kweta kudzisana panapa. Holy Spirit achibatsira is to discover our godly purpose. Yes. That we live for Christ. Amadzamba wedza itaura varume ana Paul aitiba. Kuti to live is Christ. Yes. To die is gain. Zvikuti wati pese porupita chiro, unotanga kubvunza kuti Kristo zvinoitei. Chifunga ukaerenga article yako inoerenga. Rakashiro yoita masoko kutsosera. Waerenga article so Monday mangwana. Andika mazuva ati ndibone kukudza hata uyu. Aunodzosera. About what to live is Christ. Christ, I Christ to those who purpose, godly purpose. It's not easy because when you ask Abraham. Abraham anoteta one on one amari kuti. Mari, ufumi ndaona. Ukuna papa panoshatira munhu abutsikana. Wapfuma zveshuwa. Na loti wapfuma wakaenda. Asi nobody is mu contract. That's but andina chandikona. Makasi nditi mwana wanayo kutoperawo. Matitodi. Sho wodi nombotenda Mwari neupfumi horiyo. Kumboti Mwari mashitani hamu mwana asi. Pakufuma Mwari makazarura. Mukatoto vaseka. Akati nidiwo. This time no. Time ati momombe. Momwana no. Mwari ati musi. I will show you great and mighty things which you do not know. Some of us don't even have to know our godly purpose. But tikapinda prayer, tikazvipa kuti Mwari from today. I will close off every dirty deal. I will close off every dirty conduct. I will close off every zokuheredzera. I want to be true to you. Yes. You'll be surprised. Yes. I'm seeing apostles of finances here. I'm seeing apostles of law here. They did apostle of law, and this road to law uri muno ah. But iko kwacho ku sector law, kurukuda ma apostles. Apostles just means someone sent. Lawyer de kuti vanoti iwa kana nyeni muri kuheredzerwa ende kuna ningi.
Dr. ari kukuvharai mari dzemuoperation ari kukuchajai endai kuna nhingi hamuna maapostles of finance. Vanotaura kuti handibhadhari munhu kusimura. I work your accounts properly and you will pay what is due. No corruption, no bribing, no greasing our hands. Vari kushaika ndo andi kuti maapostles of finance. It's impossible because we were sent to dominate the world. But what is it? Next week, let's come with our notebooks. Let's write this stuff. It's going to change us by the anointing of the Holy Spirit. Like, how is it going to be? But it is through the Holy Spirit. When the Holy Spirit overshadows you, you are going to be the apostle who is going to carry Jesus. But watch, pray and watch. And our theme says, pray and you answer us. I pray that Panopera series, people they will be full of godly purposes. And go out there and preach the gospel. Wherever we are, there are pulpits. I was learning from this other preacher in book. It's not only this pulpit. You can also have your pulpit in class. It's your pulpit. It's your pulpit. I want to go to Papa T10. What is my grease? It's a pulpit. It's 1 day for 7 days. But Yako can discover godly purpose every day. Which you don't know much news. You'll be preaching. What you say? But we also buy spiritual matter. In advance, 1 day in advance. No, I'm not only getting stuff from you, but I also need to be laid hands on. I've got my wife here, she's married. Can you pray for them? That is dominion, kingdom advancement, knowing the purpose of God. But the devil now is telling this period, a period that no, you no longer cry. Moyo wangu Yesu ndiye simo sose siri masi saka singwati katimiri mazazo tema do we believe this? Zero says God Vana for business Zimba. What does it China? Do you know to China wakabuhanjirina mwana? Utasike moja so that you can come. Wali matitizo ganaka. Ndizo zonyasha zaiche Yesu Kristo. Lerudo rwa mwana. Kwazana kwa moyo noira. Ngazitifuke. Yesu Kristo mazirokwazo Maranatha chiuyai. Maranatha we are in our lives. Open our eyes like Gehazi. Tuone mwari. Tivarikuruti kwedu. They are more than COVID. They are more than inflation. They are more than skyrocketing prices. We have got a giant God who has given a name above every other name. Let us go and conquer through Jesus' name. Amen. I love you in the love of God. Next week.